Hey, how are you? Hey. Yeah, ndadzoka muri boere. Ndadzoka kuzonzwa nyaya. Zviri sei. Muri bohere. Tafadzwa chidazi. Zviri sei. Let's see. Joy Swadi, how are you? Audrey Kajiva, Nancy Sarvan. Zviri sei. Ndantanga ndapedza neapapa. Darlington Mafadzara, how you? Apollonia Gombea Core Patience Java or Java. Millie Plow Norris Mavima Bless More Barry. Right. Don't debate us here. Hello. Anytime and Rumbidzai Mugiga, Pamela Madzibo, Rose Sekai Muzinza, Audrey Kwajiva, Panache Nyadinga, how are you? Alright, excuse me. Ngatione kuti hoje ngandise anenge apinda takutongotanga kunzwa wedu. Semester is, by the way, guys. I went to I don't know how you pronounce this place. Could you don't see Semlevi, cannot Semi-Levi. Now kuti pronounce say I don't know. Tafadzwa she does Joyce Wadi, Audrey Kwajiva, Nancy Severin, Apollomia Darlington, Patience Java, Maili Plow, No Rest Mavima, Bless Mobarwe, Arnold Mashiringo, Tafadzwa Mpotsa, Lenimo Funyura Jape, Fortunate Kashambe, Pauline Kaugare, Rose Mzenza, Pamela Madziba, Rumbidzai Mugiga, I don't know how to pronounce this name, Anita Mandeam, Linda Chinyema, Panache Nyadinga, Divina, Isabel Kamokosi, Ellen Lungu, Betty Chiangwa, Kathy Undibet, and everyone in the better talent. Kathy Mighty. No, no, that ndinosimboita malife ndakagarapo saka nhasi ndangoti ndakadaiwo so ndiri pasemende saka ndakaita zvokutsikira chimwe chinhu ndanyara nokugara. Tambudzai Manenji, Linda Chenyama, Lori Machipisa, Nick Nice. I think ndichaita zvandaita kutaura zvezvokuti ndinogara but kuri kutonhora guys. Ayo kuri kutonhora. Ndatotsemuka manga kanhasi kutsemuka manga kuti tsa guys, it's very cold. Handidi kunyeberai. Ndatsemuka manga ndikanotsvaka masocks handisi kuti manje achavharika here manga acho kana kufanira kutotsvaga grease nditangawo mazora izvozvi. Ndatsemuka ndichitofamba kuenda kunotsvaga chingoko kutonzwa kuti ka hemwana ndakapesa kutsemuka manga minoti rini asi nhasi ndatsemuka manga chairo nechando. Kutonhora kuno rumbatonhora kune zvekuseka.
Ochileti Ruru, Peter Charles, Funga Munyao, Len Mo Funyura, Vongai Zvidzo. Thank you to my head to takatenga very cheap, but hapana zvokurayira nemhaka tinozvivika. Ndakatozozviona later kuti haiwawo tinozvivika utwu. Handina dhai musi wacho nezvangu ndobva ationa tuchiita $2. Pandazozviona futi kuti tinobuda tinodhonzeka twega mao zvinofamba sei. Ndosaka maona anga akapfeka kake. Joyce Cookie, Rega, Sam Levy. All right. Rega living, Pauline Kaugari ndamhurisa hamwe kawo. Kuneko kutarisa ndiri muroom ndoratidza kutarisa here wedwe. Let's say ndiitanya apa paside pane zvandinenge ndichiita at the same time ndiri palive. Enzaniswa mushana wishamiso chikuwa. Vanhu vacho vawandisa. A lot of people, guys. Sure, ndatoshamisika kuti izvo ndiri kunzwa kuti sei pauyu ndandakapfeka. I feel like maybe zvakonzeresa inhau yekuti ndandisiri kupfeka zviri covered kunyanya kufamba nemaslippers ikokoko ndofunga ndozvanditsemura guys kuti regai nditomboritarira mirai nditarise manga rangu kuti ndiro here pamwe ndandabayiwa nemunzwa ndikafunga kuti manga tiki kasi one hamezva mozaka tiny ndo kanditsemuka actually ndamanya ndikanotsvaka masocks so apa nditofunga kuti ka regai iko zvino ndichafambi pasi even munoma ndichadi kufamba neshoka ndakufamba neuyu nemasocks ndanditori namasocks ndamatsvaka emadhira for 2 ndamatsvaka ndichimanya ndikuti izvo asi harisi shura here irori mere tidzokera mumusoro masitambo mhanyaka ndikasvika pa10 minutes ndanhambira kumhurisa top right, all things Nancy Seven. Hanzi sora kemfa neglisa nopfeka. Okay, kemfa ndinayo glisa ndichanoitsvaga. Hanzi Shema chirara iwewo kwadoka. Ndo time yangu yekutotanga nda paFacebook. Ndo time yangu yekutanga kutoenda paFacebook iyoyi. Alright, Kathy T. Rega ndidzike ndambomhanya masitapa. Nancy ndakumhorosa ke. Kuno kuri kutonhora nhasi handidi kuraya nemhaka kutonhora. Apa preview tapera Caroline Kadzirange, Elizabeth Chivanga, Nesta Manyika preview. Miss G2, Bimgwagwa Maposa, Faith Nkama, Krista Ruvinga, Takuzwa V, Zora Vaseline ogara nemasocks each and every time. Saka ndotogona kutonotora Vaseline apa ndotova tandakaizora. You guys makutonipa good idea. Regai nditodero. Because pamwe ndazipo but ndanzwa kunge manga. Ndanzwa kunge manga guys. Shamiso chokuwa uri sei masita anombomhanya kudai saka handizooni. Linsa nenda kudzokera kumusoro. Lini Kamulia, thank you. Audrey Kwajiva, Loka Jambira, zviri sei Loka. Shem, Sandra Chimbiro, Panashi Nyadinga, Sabuku Majori Matamba Nashi ndamhosaka. Ndi uyautore shamari, uyautore heti dziripo pagrave 3 apanotengesa. Hey Mutsai Chiwaya, Zora Vaseline watu wakapfeka plastic bag. Blessing mubota urevesi wakutonditi JP. Asoko zvisi Ruzona Julie Godi Mahaj mafazwa muchaonyana. Thanks, ndichatozviita nhasi ndasiri kuzviita ndichatozviita. Unoda kuti ndiwe ndikutsvage papolisi? Aiwa ndingauyi papolisi chamwari.
kuita seri kundisamona here ungatosangana somewhere pasiri papolisi ungauya hako kupolisi asina handi kusangana newe papolisi who wants police in this world hakuna wese unongotorya polisi nyange ukanzi wakadii. Alright, thanks bimugwagwa ndozviita odhikwa chiva ndamumhurisa kare ndatosangana nayo nhasi ndakabva nayo kutairend muno hapana kana chanamboti ndatanga kutengeni kunze kwechiheti ichochi famiana janero zvisei havana kupera rekamboedha vanhu manje rekamboedha vanhu rekamboedha vanhu ubika nebikika ndine yellow bone right. The floor is here. Linda Chinyema. Yes. Zviri sei? Pane munhu ari kuita ma-echoes. Olivia Shava zviri sei? Ari kuita ma-echoes Linda Chimbomute tione testa. Linda Chinyama ndikuona sekuti ndiwe. Hamena kuti chichi kutaura kumashure. Ndemi. Linko andika ukasata zvinhu zvangu unoziva ndichaguma ndakufumura pano unoziva. Fumura nabasa. Iwo unoda kuti ndiratidze vanhu zviri kumadziro kwangu here pahwindo iwe nekuda kwako iwe uri honzeri. Ndachitoseka unoziva time yaunga uchiimba paiva ndichitoti zvipande zvangu zviri kumashure. Urikuona manje ichocho chotova nane. Rega sakuradza apa andinoona ndakakuradza ipepe zvandakatozoita manje izambia kana mhambura mhomuzi wangu zvandakazovharisa paye ndakatozontora chimwe chifulisi unozva zvakatanga kupinda kare because ndaitya hamena kuti pandaizoti ndavata ndeunonge light riri kupinda too much mumba waona manje kana kuti uri kuona munhu ari kufamba nozakareka pakaita kamovement unobva ufunga kuti hamena munhu apfuura saka ndakanotsvaga chimwe kunotopa. Aiwa lockdown ndaitupera chamwari iwe shamwari nditumire maketeni angu shamwari yapera asi maketeni angu ndikumada maketeni ndikumada shamwari kunoziva mira usati wamhoresa dakudza kuti unoziva here kuti kuno keteni rinodhura keteni rine mapanga rinoruma munhu wanzwa ndozviketa ndakaitirwa quotation iyo yakasvika ku$700 imba yese ndorevesa ndikati agara henyu apa ndaibvunza quotation yemaketeni akaderoka anoti kuseri kumberi mapanga but then kuseri kunoita kunge akwaya yekuti munenge makamaisa zvimahuku saidzi then kuita kunge kanenge kalesa handizivi kuti kanonzi kapitikoti rika kuti kanonzi kachiikako kamunotaura ikako zvakabatana $700 ndikati orit chibvisai pitikoti yacho kuseri mosiya akadero zvikanzi $500 vaida urova pasi petsoka ndenda kugaya kuti saka unondiudza kuti pitikoti iya inoiswa kuseri inoita $200 ndingasanotenga ndikaita dhunge aiwa problem anodhura but akachipa. Aiwa handisi kuda iwoyo ndiwo uri kuzvikonzeresa shamwari. Mira lockdown ikangopera chete ndokuitira plani yekuti wega uchasmile. Ndobva ndaadvertise. Alright. Lockdown dai ikapera kandaiuya navanhu yasouya kufactory kwako kwaunenge guys by the way this guy anoita zvekusona kwete kusona zvedhungetunge kutosona chaiko anonzi Lincoln ene munomufollowa pauyu paInstagram yake ndakanganwa username rako. He's my best friend. Ndongoshandisa mazita angu iwa. Munoona nosona zvakanaka kumba kwova nemaketeni akanaka zisingamboiti saka ndo handiri kuda inini.
Ndichakuitira nodeka Maba. Hanzi? Iwo hausinamba uende kunomaba. Kumba kwava kusvikike zvekudera hamusi kukuziva imi. hakusvikiki kuti upinde pagedhi ndofana kutokupa kodhi kuti upinde pagedhi. Vana havana Lincoln hamuna utano zvimachi asi maestate here kana machi kumba kuna Lincoln musakudherere guys. Kumba kuna Lincoln kunotaura kunoti mhoro so kuti hey watanga chero watanga. Kumba kuna Lincoln kwakanaka yo. Dai ndaibvumidzwa ndaitomboflya kuenda South Africa kunokupai house tour yekumba kwana Lincoln. Ndokupai house tour. Munita sit down imi. Ane zuro ndabvunza uri kuya rina unotaura. Toita deal here Lincoln ndo yandaita video nchiradza vanhu kumba kwenyu. Aiwa unozonduraisa. Atisa address. Vanoona because vachabatanidza mapicha mostly handitoretora mapicha. Atitore kunze tongotora mukati zvinhu. Kana kunze kwacho zvangofanana. But mukati vanhu vanoziva sei kuti house number iyi. Vanoziva ndovanogara vachiona paInstagram pangu. But vanozoziva address. Anyway, I'm joking zvako but anyway. Kunaka kwakanaka zvako iyo haisi joke kumba kwako kwakanaka haisi joke zvaro. Ndinonyengetedza. Right but ndikumada shamwari mauyu. Ndikutofunga kuti ndikauyako ndofanira kusangana newe tienda kumaketeni. Wondisondera ndiripona kutarisa kudai. Haizi hora ndokugadzirira wakamirira. Maimbomhoresa anonzi Rozi andokumbira kubvunza bvunza ako Kate Rukodzi kana ndichikwanisa kuansa ndo ansa. Rozi Muzenza uri sei? Ndiri Shema, how are you? Ndiri bo kuenda voice kuti ange familiar but rachinja zita. Ndozitira ndogara ndichingoshandisa wani Shema. Otherwise kuri sei? Kuri right, kuri sekwarari. Kuri bo kuri sei kwamuri muri kupi zviya? Ndiri kuJoburg. Kuri sei kuJoburg? Batanene na Lincoln musonderwa makete nawo. Ndinotoisa order yeimba yangu manje inenge yatopera. Ba Lincoln enda kuInstagram kwake munomutarira. Lincoln anogona kuikira. Aramba zvake kuti dai aibvuma but azvisoiti. Dai vaibvuma guys iyoyo goita maorders. Aiwa kuya kumba unouya ushero kuya kumba unouya. Video ndabvuma ntori. Maya. Iri bo andiite. Bo agreement yacho itatosila. Chibanda, how are you? Lincoln, how are you? Murisei Shishiro. Ndiri bo. Mina ndichipedza kumhoresa the floor zviri sei? Zviri sei. Inda kuchila kudai nhasi. Vambosiya akafanira kumbotaura wakachila kuzotaura zvokoleta. Varombomirira kuti mainjini aite bhija vozosumudzira. The floor here is so how are you? Muroi, murisei. Ndiri bo. Raspei. Maswera sei. Unoda kuisa Grace pamakumbo azoritrata. Muroi, maswera sei. Maswera zvakanaka here guys. Zviri sei kotu? Manasi zviri sei? Bo zvekuti kuri sei ikoko. Ndiri bo. Mina ndobvunza amuzizera kuti Greece inoiswa pamanga. Hamuzizera. Greece. What? Pamanga. Greece inoiswa pamanga. Kuti zviite sei? Kuti apawe obva atopera.
ndosaka muchiita cancer muri modhere dzinoswa grease ureta makwekere the flow grease kubva ndiri kuform 1 manga aniswa grease ndokuti atotaka kuvharikira nekuwekera kuya vaserini ndatoinzwa nhasi I didn't know kuti unoiswa vaserini isinoisa grease kubva ndowandi kuprimary toisa grease ndaita manga keni manga itokuda muguinness book of records unokwesha ufana kutsvaga mascrap mukutaa zvescrub iwe unondiudza iwe ningoni ungataa zvescrub uri kwagutu mupandawanako uchidzura nzungu woscrub shero ndokune kumusha kune maruware kandi ndomnogara paruware uchidaiso maoko aya uchidzura nzungu the floor makambonyatsa kugara kupurazi muchikohwa here imi ndaenda kukumusha tiendawo zvimwe zvazvo vede unotanga uchazvida uchatriga ndiise maoko muhot water ndidii unoguma usingachagoni kuti uchibva kumunda hakuna time yekuzoenda ukatongosikipa patsime chete hauchatokwanisi kutondogeza tsime rorokana kova ukangosikipa hakutina kugeza ibva watoziva kutoti its automatic muchipedza kurya kuvata wozi mune manyara ndokapa panotangira my African queen baba ndorati manga panguva yacho uchibva patsime hapadziswi mvura parikova hapadziswi mvura urikugeza futi nemvura inotonhora saka obviously wotochekwa taidzoka mvura inotonhora iri right inoita kuti ugara uri fresh asi nemanga hazvipindirani cold water nemanga hazvipindirani inema here nai manasi mvura inotonhora manje kuvakadzi manje haiite manje especially vakadzi vane vana nemanga hazvipindirani ndiana daro ndatinengirikini ndikureva manga ndati manga mvura inotonhora nemanga hazvipindirani manga nemakumba kuvakadzi vese mvura inotonhora kuvakadzi vese especially vane vana zvoenda mberi haiite hanzi aijoini zvakaoma but anyway ngatidzokeredu kumaketeni edu oh my god ndakaenda kusemi levi waenda nhasi no ndakaenda nezuro ndoenda kutira live yega but azochinja nyaya ndakaenda kusemi levi kwakanaka I thought like I'm in a different world. Jesus. Is that country in this country of that semi-Levis area? It's beautiful. Ndisatita kuti mavideo ndakatozoona plan yangu yekutozoti kana lockdown yapera dautomboenda kuti place itikototo because most of the people aindibvunza kuti do we have places like that muZimbabwe vanhu hope apa manje chimira ndikuudze kuzvodedza kwazvo paunoenda pasemi-levi pepe ivano zvinongoonekwa ndakatozvina zvotonga kuti ava vatsave tsamba uyu ndio munyowani mujerusarema ndichisvika pamusiti chipisi ndakabata muchiuno nditore picture ndakada nekazeni yangu anga agara atori neorder dzake dzaainoitawo ikoko saka ndowa ndakaenda naye pakatondiudza tatopfuura patoda unoita zvinhu zvedu madhiri edu akuti kuenda kubhorodheo ndikati kubhorodheo zvikanzi kune zvatinofanira kutora ikoko tikati saka kubhorodheo kune zvikanzi bva atonditiwo unoziva kusemi-levi apa anga asina kuona live stream ndikati kusemi-levi ndo iri kubhorodheo zvikanzi ndikati mai ndoda kutomboenda nepakati patinobongoona apa nekusvoda manje mazimota ndinge riko linkoni muzikuru chimweri apo pationa tudoko tinechide kudeuza tudoko kuti asi waba mota tudoko tudriver varungu vanenge variko ikoko kumwe kuvaisunda ndege hanzi kuti ndege inogara vanhu vangani yaisundwa iri sure kweekera ikoko inga wakaonerera ndege unosunda ndege kusure kwemota kuti zvidii achibva neipapo paya pane ndege yake achiinda nayo tobvapo vakazini vangu ndati ndakundosara ndiri muno ndandakusvoda ndakapfeka masiripazi ane waya ndakufunga zvakataurwa nayo adams uyaya mira
zvakataurwa naAdams akati push kana uchida push panatosa slippers rangu unoona rine waya ibuda inotenderera kudai kati akana handindi iwe chinda indosara akati no handi yazvaa basa ndokuti uonewo nzvimbo yachona ndinofanira kuona here ndopandakaenda paya mamwe akati inda kutorwa serious panoita chinenge handizi kuti ndochii chacho nichocho chinezi akiriya ndokusvika ndakumira ndakata sei ndichita chipisi pamberi pevanhu paya ndiwa picture ndikati tora shamwari vanhu vanotengesa mashopi vaingonditarisa kudii ndofunga vakatononditaura kumba kwavo kuti taona dzubvurandi nhasi asvika pasame level for the first time zvaioneka zvaioneka zvaionekwa ndikabva ndichitotora ndikaenda uko kune magamuti handisi kuti anonzi machii vaya anobayabaya maika W tanga chitaura. Ndimana sanga chimingirinaka. I'm happy support. Alright. But it was really nice, guys. It was nice, but I think it was weird. Kune vanhu vanojaira kugara vari ikoko because vaititarisa. Vaitoona kuti vachangopindo mustyle. Vainditarisa ndikati vanhu vanozoziva sei kuti ndakaendako ndotoda mapicture. Ndikatorwa ndikati handisi ameno tichibva pano vari kunamba kwavo ndikuenda kwangu. Zvinotongooneka kuti tisingadi kunyemberana vanhu kushorana kuti but zvinooneka kuti iwewe hausi wekunoku iwewe hausi iwewe zvinooneka nebvepera ndaitapo nditorwa mapicture zvoonekwa chips buda udzoke futi waifana ungoblenda papasina time yekublenda because I was just overexcited saka ndeda kuedza. Shero, ndikupe tip. Hello, Shero. Hello. How are you? Long time no see. Longest time, daughter. Hey. Long time. Ufuni uwe. Shero, how are you? I'm fine. Ufuni ungapi? How is Salisbury? Salisbury is beautiful. Gogongenya ya freezing. Unoti chi munhu kana ari mubox achifreeza unoti ya godola. Godola utonhora Shema. Akastika. Yastika. Akastika. Vanhu vadoni. Rosi Mzenza chimbotaura. Nditaure kuti Shema ndoda maketeni. Taura na Lincoln. Lincoln ndoda maketeni akanaka. Alright. Ndeta sei. Unobata Shero achakupa namba yangu. Alright, it's fine. I'll inbox Shero. Kana une pen ndokushedzera papa. Manje ndozinyora sei ndiri panapa guys. Ita screenshot kana kuzodzoka ku live stream yachoni iri pa 30 minutes kana pa 29 minutes. Buti Beson uyai pa box. Vamasawe ngaombokoma kuno kuti tiri kuvada. Come here. Uyalapa. Buti Beson uyai ndinobva ndaenda kuno kugrillisa ine boys riri koko. Saseke unoda kuzodziva ndipandukire. Buti Beson vanouya vane vakatondipandukira
Varaya vakachacha. But yeah, so I was just saying kuti it's beautiful zvayo semilevi yachoni. Ana angukwana mbopinda mukati kuti ndiona kuti makaita sei but makanaka. Even the opposite side ndakaona ranga rine Nando's. Just that maybe Nando's nditozi kuda chirungu chakatondirambawo zvangu kana kuti pamwe handisati ndazama futi kudya kechitu. Ndakangoionawo kuti chidarika. Nepangu panenge pachichange panotenderera vana vachitamba pakanakisa. Aiwa chakanaka mukaka urungu. That place is beautiful. Waifana kungorovera mumwe kudombo bva wapinda. Zvaisaita nezvataiita ipapo zvaisaita because ndaisazofanira kusiya cousin wangu achina kutakura zvinhu zvake ega zvasingaite. Okay. Because ndaifana kumubatsira mabox. Mainotakura madzoka. The floor dai muchibvunza zvinhu zvacho kuti zvairema seika nemabhokisi acho kwana kwanga akaita zvasingatombode ende paida zvinhu zvekuita sei zvekukalkuleterwa nekuita sei sazvasingaite. Kuti maipedza dhiri renyu maneta mudzoka muchila munandozi muchiro akadhiringi zvenyu neti mari yekuchila yeibvepi nemi kuti yeke floor ngwavha kana nekuharara ngwavha. Ungatoona mari yekuyekera, mari yekutorya yekera. Ndaitoona murungu achirya ice cream ndikati ungatoita basa rekurya ice cream zvako. Unozati munhu waiti wakatoona mari yekutenga mota saka zvinongosiyana. Iripo rambai muri pano pabox da kuenda kunotasa kuna noshukuku Rose nena uyu rambai muri azvimuta atoshamwa tista panyanga tista panyanga naso muri kuita lolo inda hamusati ndapika D0 zva tora tari. mukambodhauna 2 3 then tetadziya masitora rekakuuya ega arikakuda kunaya mara zaenda kubaina kunocheka poto ndeari pajuti nhasi tiri kuboona rega akaupisa poto yarega apisa poto wanze stupid yapano ndadyisa zvinhu zvakatsva panapa unotoenda kwamakuwa pana Shema panapa uchipisa poto nhasi vari soba nditotakawaona vari soba kuzanzi kwenyu muzanzi kuri bo kunogara kuchifaya kana zvakubvunza ndezvenzwisisi zvondoda mapostori kunoda discipline ukada kutedzera pressure kunoko manje isitere pressure ka no problem but unoita uchilimita ka because kutamba ubvaruke kulimita tachembera zvokumirira pano kuna izvozvo pleasure pane time yokumbospark. You should enjoy yourself. Ini nditori netime yekuti ndotombomhanya bani ndokona kupedza 1 week ndichijaivha every day ndogara kana 3 months. 3 months wamuteuro ka unenge wapiwa muteuro after that. Aiyo nongoda kungorefresha your mind then you get back to business. Nice. Takadomirira sama yacho ndo yatakadomirira. Imwe problem ndeyoti inini graft rangu harina inonzi harina life. You should create, unofanira kutocreate iwewe ka. Hapaite because vamwe time yavanenge vachiita joy iwo ndo pavanenge vachitorova basa heavy.
Yeah, I know the feeling sometimes. Yeah, then pazvinge zvakuenda zvichiita low, iwo ndo paunenge wakuita free. Aenda wapi kwa manners? Aenda wapi? Ari kumbomona sadzi. Itabe kumona here. Anotomona chidhina chiya chemabhiridhi ara. Ukati uchamusika. Wechiketa. Utaka kutemba nemusuwo unofenda. Unopedzera usiku wese unopedzera ari shamwari toilet. Unopinda bhizi unorara uchirama up and down zvipatrol. Unopedzera wachoisa pilo pachipapo mutoyasi. Ungogarira ikoko. Ikoko kuti hayi washaya. That's the bedroom and school. Mai avazozitora mushe kavamwe vafunga kuti komunhu kwaari kutiza kudai kwakanaka. Vanozopedzera vaziva kuti haiwa tsado mudumbu marwadza. Hamuna kumira mushe. Pakaipa. Kangariseka Sunday. Sunday ndazomuka kumachima mukuma 11 ndakambogara pa10 ndikazombobuda ndamboenda kupaki ndikazodzoka. Inoza ndamuka na 8. Uchienda kupi? There is imwe training yandandichiita andichi COVID awareness training yandandichiita. All right. Saka ndandichitogadzirira vanhu vacho macertificate nekuwasaina apa anga akawanda sei. Usati wabayiwawe? Aiwa handi ezvinezvi like kune inonzi CWP community work program. All right. Yeah, saka inoranwa ne-environmental affairs. So vakudzokera kubasa saka nemuchivaitisa maworkshop kuti awareness yecovid. It's just general knowledge. Okay. Tadatochira kuti papo uchazopedzera kutaura neChinese. Chinese. Vaenda ndakatodhumana navo kupressure vakatotapirirwa neskill. Indava. Tokuona mambo after effects enigirikira yema-Chinese vaccine vanenge vakutotaura Chinese. Munhu wese everyday atokanzi baby can you buy me Chinese? It is since when you started taking Chinese now that 2 weeks ago munhu akapiwa jab pana. Maybe tichapedzera tisachembera. Handi maChina haachembere zvekudaro. Tochembera icho tochingozvinyepera. But vanombolasta mbichana. Vanolasta maJapanese. maJapanese are shit. Japanese anolasta forever. Guys, kandiedze vamwe apa. Kwativhundutsa. Aiwa, ndoda kutongoti ndikaedha like apa ka. Ndoda because chinhu chacho ndichada kubatsira muku nacho ka. Ngandisitakure foni yangu ndichinzwa nyaya dzenyu kuti apa ndakabvisa kamera. Mandisapa. Ndepi mndara? Muku azozvigone zvaari kudai hope nazvo. Hazvimbotore time stake ndakutopedza. Long time. Muri kudhura hamuzi kubatika zvekumhanya makachinja nemazita. Taura henyu ndikubvisa apa. Ndikumita ndikubvisa kamera nekumita ndichikunzwa. Maybe. Takamirira kuti tatoenda tozokunyeyapo. It's been long. Yeah, it's been long. Hey. So blessing or blesser? Huh? Blessing or blesser?
No. Andisati. Tataona nezita guys. Tikati ablessera uya zvabhadhara pana. Zvabhadhara totokupa hanzvadzi pano. Chicken. Chicken. Kutovhera kwemari handoti game yacho. Chigame chacho takachitadza chisiricho chedu man. Wakaroora. Hanzi makachitadza Not sei? yet. Saka usati wapedza game. Kana usati waroora usati wapedza. I think chigame chacho unotoziva wega kuti handiiti kana kuti ndoita. China basa noti wakaroora vanhu usati. Are you sure? Yeah. Chakutesta. Abeflow vanozofurira. Hamusi team dzinokanda mainbox message kumagelizo. Never. Ona smile yacho ndekuda kutotivhara. That's true. Yapedza masports. Okay, fine. Kuva last year. When pataimbotara tesana link kudhara nana dolphin and the likes. Musikana iwani change. Okay. Chamuchinjisa isu. Hanzi kuti ndevenyu. Impossible. College katadza undi change. Uyu azoda kupisa poto. Lincoln. Taurena noshu. Uri kutorinza chama. Ndepinosh. Mashaka makakamera kahatisa. Kwewe wazotyisa timu sei ndakakutemba kuti ane bhesi unenge wakabata mabharatonesi. Yase ndakafuratira. Aiwa chero. Yese muri sei? Ndiri. Irana ine kamera. Nditore nekamera. Hanzi nditaure nemi. Aone zvozvi. Nditaure nemi. Ndakotumwawo nemessage. Muri sei? Tiri Bolato. Muri Bolato here? Kuri sei kwamuri uko? Asongoudzwa. Ongoudzwa zvekutaura here. Aiwa ndangotumwa hanzi taure nawo. Handina kumboudzwa zvekutaura ini. Muri sei Blessing? Manje uchataura zvinorumisa mani. Vachibanda zvorumisa here. Uchataura zvinorovesa manje. Manje hai mimi manje ndine monya washi manje. Waifana unge waudzwa zvekutaura. Aiwa andotiza mukada kundirova. Mugodhai handisi kuzivenyi hanzi uyozotsanangura kuti uri kuita sei pakuti zvigodaro zvigozofaya tiwane kuti titandare tichinwa. Murako muchinwa here muno aregedza iti kuita inodzi hanzi ndautaura ndevele hanzi ndiri ndautaura ndevele ndandaura ndevele mina kuluma wena poet yakhuluma serious yakhuluma wena mfowethu wena mina kuluma wena uyadobha tinesiphuma kontutu ziyathunqa asikhulume sizwe ayisizwe wena dobha wena angidobhadobhi ngiyakhuluma straight live and direct. Hayi miyakhuluma live and straight live and direct. Komanasi zvangotibika zvaibva here? Iswala ezinkomo. Iswala lezinkomo.
Iwe utanzi sadza ungotibika sadza nemombe. Nemombe tikauta vantu avatombonzwe vantu ava. Sadza nemombe. Tikauta kuti ndokubika sadza nemombe. Ona vanzwe manje kuti ubona manje. Ini ndatora sadza rangu nemombe manje. Urikona sadza nemombe ndabva ndaribika manje. Vanhu vari kufunga kuti andigoni ndebele. Ndokona ndebele. Taura kana ndebele dini. Nambo wetu. Ulingoni. Kuluma spendule. Ulingoni ubani? Ulingoni ubani? Language minongokushungurudza yega ndo yangu manje. Mina kuluma wewe Lincoln. The only day that I know is Nakutanda. Maye kumele uthanda abafazi hayi amadoda. Abafazi. Kumele uthanda abafazi hayi amadoda. Not you, but where I lived in the only word that I know is Nakutanda. Ya saka unoda mabhebi wabva wabata rekuti akakutsvaga mabhebi. Anoda mabhebi. Ini ndini munhu anotogona ndebele pana. Minaliti udai. Kuluma umfo wetu Lincoln. Mzazi waya bera ntopoziza bamutantuka izisa. Mutadza kugona ndebele. Ndikone ndele. Nemasvingo aksinda. Ati masvingo eMidlands ukangojambira pazvishavani there's Ndebele and Shona zvinoenda equally one. Yeah, equally. Inonzi ndine ndichavadzidzisa. Ndinogona kutaura. Vafana vadzidzisa. Javadzidzisa vafana vesikulumo wine. Javadzidzisa ina topa. Vamanasi muri kuenjoya muri kudyeko. Varikudya zvovaka muviri. Chibage nemabhanana. Ko machirima kupiko chibage ichi? Ndotozvibvunza kuti munda wamarima chibage ichi uri kupi chaizvo? Ndangochitengawo isati rime isitorimira mudhorobha. Mudhorobha? Asovonzwa manje. Ndangochitengawo mutauni imomo. Okay. Ari chibage Kuluma. Kwa masawinda waona wachipfuura mucomment section vapfuura vaperera kupi? Variko 3 Now 1 second. Nongwa sindofunga kunhu. Ari kutooneka. Ndototanga ndageza. Nobaya pakawo edha kudai uyu. Kudai kuti edha pasi. Atopinda. Shema aenda kunopakura here uyu. Ari kungodya Shema aenda kunopakura. Aenda kunodya kawanda. Ndakamunza that dhereri achinda kudiwa kunopakura pamwe aenda kunopakura. Wandairambira palive. Ini Shema nyaya dzangu. Ndinotoverenge. Nyaya dzangu dzapera idzi. Ndaverenga china inoshe. Ndakuverengesa dhaika. Vatinoda kuverenga noti musuya wakamuvharisa mabhuku kati unozovavhura wakubva kumunda. Bati musuya wakamuvharisa mabhuku kati uchazovavhura makubva kumunda. Ndoda kudzidzira ka kuti ndizomudzidzisa. Hakuna zveshuwaka mfana blessing unomboya umbox ka da umbomudzidzisa mfana uyu. Umfana uyu ka ndingaita kunetsa mabooks. Ada kuti netsa nemabooks. Arikuita grade and die.
Itaura pindura. Ita grade 7. Grade 7. Wachovha. Tokura. Manje anenge atopedza. Chikora chipere chinongopera. Chopera. Ukaona mapera maacademics kwekutanga school of thought unoiketa. All right, zvienda kumberi zvidero. Manje mufana uchatodzwa nemabhuku. Grade 7. But manje anenge apedza. Because tikatasa in 15 years from now, I'm gonna get a degree. 15 years. Kwini nduri ndapineko. Nawe chero pane zvandapinda. Wapinda kuti vana vazoona manotification apa. Kuzoona mavi. Zotoda diamond. Odi room. Odi. Uchaita logauti. Doku vari kupiko. Doku Marova. Goredra doku. Muripo zvenyu paCape Town apa. Chiremba. Uraja. Doku somebody. Dr. Mdar. Dr. Mdar. Yeah, Dr. Mdar. Varova. Dr. Mdar. Varova, Dr. Jaitoda kupa basa rekumaka register. Dai ndo zvake manje. Zveregister manje. Dai ndo register ndo rake manje. Yeah. Saka munozondidzidzisawo kainonzi ndinyatsokuve fluent ka. Haiziuri. Handiti? Good. Siyakufundisa ukhulume kuhle. Uhle wena. Uyabonga wena. Urelaxile. Yabonga wena. Ngiyabonga. Ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga. Ngiyabonga malume. Ngiyabonga. Wathi malume. Unochizizwa kuphi? Kodwa andevele togona kaini. Ndevele togona. Vanhu vanoti ndiri kwanyepera kuti ndevele togona asi ndaitautaura shuwa. Ndevele mina kuluma. Ndiyana dona ndimanaso. The floor. Makadiko the floor. Pana kwega mwe. Guest. Pana vanhu vakanzi guest. Ndoita vanati. Guest. Vangani? Yano ndodeti. Abantu varipokarika. Ndodeti. Eda raviri. Eda murume. Stream. Blessing. God. Yeah. Makadiko mai vakawata. Mafungwenya. Kunjani wena mfana? Yapila usisi. Yapila. Asosi sinagogo. Ufuna ugugu. Ngogogo mina gogo. Unagogo. Unagogo wena. Fortune mafu. Ugogo ufortune mafu ugogo. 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 Yapila. Ungubani wena? Wena ungubani? Ubani unosheni. Wena. Kona. Unosheni wena. Kunjani nosheni? Unosheni usekuru. Umalume. Nyakwazi ngakuzwa last year. Mina? Ngezwa ngoShema. Ngoshero. Ushero. Ukuthi ubhuti wakhe unosheni. Ubhuti wakhe unosheni. Ushema uyafundisa isindebele. Ushema. Mina ufundisa Shema.
Lo mncane Yafundisa. ngibani ibizo lakhe lo mncane? Umfana lo mncane ngibani yena? Mina Umncane lo. Umbikiliki uyu. Ngiyani umbikiliki uyu? uDiamond. Diamond. uDiamond Hello, Mandlela. Diamond. Mm. I'm fine, son. How are you? Are you I'm alright? fine. Yeah, I'm alright. Good. How is school? The school is good, but we're in the lockdown. So you're not going to class? No, we are doing online. All right. How is it though? Are you enjoying it? Yeah. Do you enjoy learning online? Huh? Do you enjoy learning online? Ukiakia learning online. Bando? Manjenjenje. Salibonani. Kunjani manjenjenje? Ngiyaphila uthini? Right, ma'am. Long time. How are you? Oh, kunjani endazi Lincoln? Kunjani egoli? egoli ku-right sibona nje abantu ababulalanayo everyday lapho. I know, shame. Yeah, Ungabuka but khona hayi khona. eJohannesburg. No, ngise-Pretoria. Okay. Umna wami use-Centurion. Centurion eduze lapha. Yebo. Eduze lePitoli. Yeah, actually it's in between Pretoria and Joburg. Yeah, so ngingabuya ngizakudinga mfana wami. No problem, ngizobe ngulindile. Njengoba angasivulela uRamaphosa anti usivalele. Uthi kasifuni thina sibuya le corona. Yena anti sowavaccina wayengakambambi abanye bakhe balokhu beyibamba. Abakaqali vaccinate lina. Bathi bathenga i-vaccine wrong. Oh my God. Manje yena wa vaccinate nge-wrong. Yena uma uRamaphosa. Lo wakudala wavaccina. Oh man. Yeah. Notion usu-vaccinated. Mina no, mina vaccine no. I-vaccine wrong i-vaccine isikabile izibi eziside Vaccination ngiyama-China wena. Ama-China vaccinano. Mina Chamera nyanga mfana. Uka-vaccinate nema-China nomera nyanga so. Ina ama-vaccine ayinona. Unozotalula wauthi ching chong. So when Ugogo, where are you? Yeah. Manchester United. Manchester United. You support Manchester. Emdlalo. Yeah, you support Manchester. That's one I support. Oh, Manchester. Ubobuya phela Manchester. Ubobuya Manchester notion. In Manchester, but Manchester City. No, ezoboni Manchester City derby. I live near their stadium, near Manchester City Stadium. Oh. Good. I can walk so, to the stadium. I will hammer that side. I will hammer there. Yeah, then I'll take. How is your mom and dad? Uzona emidlalo. Mame anofara. Umama ubaba Maswingo. That's Maswingo. So unjani umnyaka omutsha gogo?
Mina ugogo. Vafurizi. Andina umanjenje. Ah, Ubani? Majumbu. Mangwenya. Angwenya. Wafuriza nini? Mangwenya vafurizi. Angwenya The floor minogwari. Zviri sese. Makango muri sei? Vachirumbodzisa maengine. Ndofese yangu iyoyo. Mari. Ndofese yangu. It's okay. Muri sei? Tina ngotendera semwe china chaka bekumhara. Muri kupawana here bekumhara. Iyo raja ari kunamata mazivano zvakaoma. Anzi bye anzi. Wena ugogo ayisizwe ugogo. Usuzwakalela kachana. I can hear you guys. Okay. Thank you. All right. Bengibuza ukuthi umnyaka omutsha unjani. Alright, mdala. Uqanda, wathi ngapha kuyaqanda winter now. Wozani ngapha kuchisa kanjani? Ngaka bavalanga vele ngise South Africa so too hot, it's too cold here. Abazovula. Hayi kabavule sizobona abantu abami. Ayovula ungesukudala. Okay, uLincoln umanjenje ugogo umafungwenya siyakubona kusasa. Siyakubona kusasa. Lala kahla? Ususiyalala. Ilalile. Ilalile. Emotion unokakhethere kasonga kanonzi ilalilale bavuke kuse. But links. It's not that bad. Yeah, it's not that bad. You have it. It's not bad at all. You are learning well. Thank you. Saki that ndikangowana teacher kucheteka, I'll be good to go. Don't worry, ndichakudzidzisa inini. Thank you. Is she cooking? Ngiyabonga wena mfowethu. Kulungile baba. Ulale kahle. Is she cooking? Kulungile. Sizophinda sixhumane kusasa. Hello. Yeah. Hello. I want to ask you this in the village song I like, but I just know the lyrics. Zimakoti, Zembela, Zimaiwe, who sang it? I don't know the name of the artist. Platform 1. Platform 1. Who is a group? Yeah. Yeah, I like that song. Okay, you write it down. Thanks. Right. That's talk. Ndadzoka tabva tasvikirana Shema. Tabva tasvikirana Shema. Wabikira sadza ndampa. Muri kubva kupi? Ukubvunzani naye the floor. Wanga utibika here kero. Gonda ndoti uri kubvunzeni ndikati unondona ndiri type inoita bhoki mumbe here shuwa. Okay, ndakati chigadzira pane uyu yanga yakaoma saka uyu yanga asingazoigoni kuigadzira saka uoma tinomboibhoila manheru toisiya chicho chenyama yegodo uichi
The floor. Kuti uyu chii? Toda kuziva kuti uyu wanga wachigadzira izvi urungoti uyu. Aimi. Muriwo. Alright. Uyu katashaya kuti uyu. Ndachigadzira muriwo saka anga achitadza kugadzira mukudzei saka kana akatadza ndo pandozoendawo. It's a big sissy. You So you haven't had your supper yet? No, it's not for today. We already ate. Okay. That was supposed to be our supper, but then we didn't prepare on time. So I changed my mind. So we'll use that one tomorrow. Good. Matoswera sei zvenyu vanhu vashi? Tiri bhokuri say blessings. Blessing, yes. Yes, links. Shero. Yes, the floor. Ndiri boy ni JP yako. Hi my. Why not church? Yeah? Why not church? Tiri How are you? The flow. Matina matira. Toto chikirai usina kuenda. Ni church ndi vanotira pamba ndo pandwana matira. Kero. You won't go sipo. Where is Admire? He's in Australia. Oh, he's still there? Yes. Kuchi. Is he still coming to Shema? Yes. Is he still coming to Shema? Okay. Yes. But he's working these days. Okay. But he always comes. When he's free, he comes. You must tell him that I said hello. He must send me a WhatsApp message. Does he have your number? You give him. You've got my number. I changed my number, so I lost a lot of contacts. Oh, you no longer have my number. I will send it to you. I saw yours here. Yes, that's my new number. Okay, let me just write it again for you. Write it again. 872285. I will definitely tell him. Where is yours now? This one. Have you written it? Yes. Yeah. 263 7878 7285 85. Thank you. Let me send you mine. Aren't you on WhatsApp on this number? Yes. Okay. Chips Bootle, how are you? How is what's her name now? How is that girl? The one who is in is it Sweden? Hi, Shema. Is it Sweden or Spain? Sorry, come again. I said, how is that young lady who is married to a white man? Oh, Timoza. No, Germany. No, not Timoza is in Germany. The other one with children. Oh, Spain. Sharon, yeah. How is she? She's fine. She's also very busy these days. Okay. But she's fine. Timoza, I sometimes look for them on YouTube. But it's been a long time now. Yeah, it's been a long time. She will come back. Masawi is here in Manchester, but I don't remember if I still have his number. But he's here in Manchester, yeah, he's the one who came to give me the T-shirt. Oh, but Masawi vasopindere pepe pandaenda. Vangopfuura nepasaiti. Tatakawamiriro. Vapfuura nepasaiti.
majejeje uchandirovesa muri kuita sei? Anduna kudzwaka kuti wapfuura nepasaidhi. There is a spirit of Yeah, comment anti-left him. section. Out. Eh? Vakajegera zvavo. The spirit of what? Vachauya. Anti-left him. Vari mucomment section. Kuti Masawi. Ngavauye kuno. Tavakumbira kuti vatitsikewo. Ko vari kurambirei? Hazoenda how is Amasawi? Ngavatitsikewo kuno. Kuti Benson Mukutizei. Say hi to Mr. Benny. Vanoshoda. Pamwe ari kubasa kana kuti vari busy. Chips buhle kuside kwako kuita ma-echoes. I don't know why. But pandiri kukuedha panapa pandiri kubvisa pa-mute device rako rine ma-echoes. Shero, have you seen the Happy Family yet? No, I haven't seen any Shemarian. Okay. Somebody that you are in Zimbabwe? Ma? Do they know that you are in Zimbabwe? Maybe they could have looked for you. It was impossible for me to meet any Shemarian because in December I did a story time about that. I wasn't feeling well, so I decided to self-isolate myself. I didn't want to meet anyone. Yes, but there are many people who wanted to meet me in December, but I couldn't. Was it COVID? No, I don't know. Maybe it was just the change of the environment. Okay. So I got back, I think, towards the end of December. But it depends on no wonder why. I miss home, yes. I miss home. Musatitire noise. Maburutsu akakumateresi. Musatitire noise tangatarara. Uselele. Mazana hatizi kuita zvekurara kamazana. Makadiko mese. Hatipo. Yapila. Unjani Mr. Masawi? Mina ngiyapila, unjani gogo wami? Ugogo yapila. Unjani makoti wami? Makoti ubo. That's good. Kunjani kugodola gogo. My. Kuyakanda. You very cold. Kuyakanda. Can I call you back? I'll call you back. Okay. Hello. Auntie Wagule snow last week, but one. Whoa, I didn't know. Having trouble connecting. This is often caused by the unstable internet connection. Move closer to your router if you're on Wi-Fi. You were here, Musgundindwa. You couldn't went to Bopam Kana go, Bronga Starname. You couldn't try. And whatever my instructions, Mama. The flow in Botida. Oh, sorry, that's not going to say. Wakadi upenyu kwa muri gogo. Uri bo kumbeze rako kengere kushopera black and white uri kushopera Elenyanga the flow. Let us think about pamwe outfit ya walas.
Wallace, the Wallace monument. That blanket kana is big. mapedza mese kutaura zvamuri kuda zvemablankets angu nekuita sei nekuti chimozondipa flow yekutaura mapedza here Topedzana 1 AM. Mauze kuti rinodhura mamasa. Aiwa, I'm not commenting at the moment. Regedza vambotaura ivo vataura vachotaura the flow matichi ndati gumbezi rako uri kushopera ndere kushopera arikati kurwa zumbari uri kunatira uchizwita ngatirambei tichitaura svikana 1 AM vanenge vasarenda ngatisavapai mukana. vakomana team links team the flow ndovimba nemi ngativasavapai mukana 1 AM tichipedza. Saka muri kutaura imimi kuti mukadzi wangu akatsaga bedding inenge yen'anga imi ndo zvamuri kutaura. Baba uri muzukuru ini ndakambodaro ndaitofungira kuti muri kunatira. Mamasawi, maybe vakatotenga ndo zvavaitotengerawo izvozvo. Saka ndo zvamandidedzera pashow penyu izvozvizvi. Unozoti muri kunatira. Kunatirei? Hatizivi. Zumbani yakasvika rekoko Zumbani. Vanoziva zvamamuchiita. Zumbani yei muri kuona iri fesi inonatira iyi. Ko zvine mafesi. Iyo yadzifloka iyo. Yadzifloka hausi kuiona iyo. Hausikona kutarisa zviripo. Ndokusaka watya kakuisa fesi yako isamwe tisingatye hona tauya. Aya first of all handwataura kuti madam ndo vakatenga ndakudza kuti uri kamuzukuru ndori kushoperesa uri kuombera maoko. Madam akona zvakasvika rodzesi muzukuru. Chero handiti uri kuona ndima muchindidedza paflow ndakazvigarira zvangu kuningirini kana ndimuri kuona zvamakundiita. Handizirini. Namanjenjenje wanga achitoziva kuti vakatorova yekushopera iyoyi. Amasa ini ndinachitokunetsai kuti muuye ndachida kukorokodzedza kuti goredzva manje ndazoona kuti time yese yandachikusedzai mamuri busy kunatira Zumba. Shuwa ndingaiti murume mukuru anenge inini kuitwa kunzi hanzi ndiri kushopera chokwadi inini. Hai gogo. Gogo zviri Gogo moroi. China nemaruva. China nemaruva. Vincent. Smile chete. Naru makuru kana dhizi rakabuda padhingirikiri wadi kuZimbabwe pashere. Aiwa vanoshopera regai vashopere nandishoperei. Buti pesa ndio bed cover yakanaka ine. Shero usada someone. Uri kutovapa mukana wokuti varambe vachitaura vanyarara. Saka ndonyarara. Aiwa uri kuvakuchidzira kuti varambe vachitaura. Uringagotadza kunaka sei iwe chifariro zvine maruva. Benze unotomburacho kurota hope dziri right nezvinhu zveblack izvo. Ringagotadza kunaka sei. Oh god, anenge wakakwidibirwa neblack. Guys, people but Buti person. Ndasarenda. Change of story. Yeah. Change of story. Ngatichinje nyaya. Ndoda kuzoti inonzani sei musingagoni ndebele but system beni vanogona ndebele. Kutorota nyuchi, unorota nyuchi papapo. Nyuchi. Shera handina kunzwa. Andikumboita mute. Ndirikumboita mute. Iwe kudivhaisi yake rekumashure. Haasi kuziva nyaya yapera. Ndati ningirikini sei matadza ndebele imimi mudzimai wanyu achitaura ndebele. Mina ngikuluma ini. Mina ngikuluma sindebele. Isindebele uqobo lwaso. Isindebele uqobo lwaso sibili. Oh ya isindebele mina ngilala ya. Wawanza ewa ba ewa kawa. Ewa ninge maara.
Nema. Shero boys dziri sei? Varibo vari uko muna ndinena uko kwavari here. Inobva yafaka zvayakamboita last time. Iribo next time. Handitika. Otherwise iribo maita basambokuonai. Haiwa tinotenda manjenjenje makadi. Ndiri raita masawika njani? Ndinongokuonai karegedzai ndimbobvunza. Pese pamunouya kapanhingirini pamuboxi ka. Munenge muchingoratidza kuva too busy amenotwa munenge muchingonyora muchingoita ipapo tweet kwamunenge muchiita ipapo. Sure pese here. Kazhinji kacho kana kuti munobata musoro zvamakaita izvozvo izvo. Kana kuti pamwe pacho ndinotobika ndikatopedza sure. Ni pamwe pacho ndinotogona kutobika ndikatopedza kana kuaina. Muchipapa akasi kazhinji ameno zvamunenge muchiita munenge muchiita muri kunyora here kana kuti muri kukakuleta mari here ameno? Ndiri kunyora. Handiti. Ndiri kutaipa, ndiri kunyora manotsi ezviri kuitika. Alright, aiwa. Titaita kuzopublisha manje kuti musi nhasi date ndiani? Musi wa20 nhasi date ndiani? 28 February 2021 takataurei. Alright, aiwa hazina kuipa. Yato 1 March yezinezvi. Gogo wangu makadi? Hakuna kuichira yototi muna February. Ndinofarira kakunesika mina ko ndimi munodzikamisa vana vakana ndabva muvadzikamise vasataure zvisina basa ipapapo. Zvino ndanditokuseke hangu muchiti chindevere ndinakuruma kunge mukuti ndida kukuruma. Gogo vabva vapedza Vane mafabwa na. Mabva mavharisa gogo, mabva mapedza chaiko. Isazonyara kuzvitaura. Gogo. Nditowa futi gogo. Gogo, magona isanyara kuzozvitaura because tatine imwe yange iri carry forward yegumbeza saka tazongotirega tichinyarara hedu yendebere tingarohwa. Yadhi flow siya tichapedzerana ndichamutsvagira yake size. Mutsvagirei titoinzwa izvozvi. Haiwa ndichamutsvagira siya yakadaro. Shema. Hawa ndakurara ineregedza inimboroteswa dzeun'anga dzandataurirwa naDhe Floyd. Iribo. Andina thank you very much guys. Please oshopera kuti corona rupera rini naika. Wati? Oshopera kuti corona rupera rini. Toita mudemedeme tokushopera kwako. Alright, hawa kawani murare bo guys. Iribo. Bo morara mushe wamasawi. Morara bo. Energy matongo uri ndewo pari kutaura manje apo. Vanywana. Ndikantange na energy matongo toenda pana Rose toenda pana Mia. Energy matongo. Uri boy. Uri tiri bo ukutotaura soka. Uida kunoza. Wabviswa zino. The flow wakanyanya. Haupererwi. Unombozvifunga nguva iko? Tochikora human behavior. Ni uri kupi? Kujobeki. Kuri sei kujobeki? Kuri bo kurupisa. Uri kutsikisa dzipi? Hapana wena. Kuindava? Kuri sei kuZimbabwe. Zimbabwe kuri bo amene iwewo kuti uri sei chaizvo. Ndiri bo zvangu kusowa kumusha. Ari sei kwamazulu nemaXhosa. What right? Ungaitaura chindevere. Yeah? Wakawana wako? Kudhara. Wow, saka une upi wacho niwe?
Energy matara zvendirani noita ngati ukataurisa wifi inobiwa. The floor anotaurisa. Anogara akarichaja dondowari. Kuchepekera kusaidi kupi? Kruger store. Uko. Ndinenge ndikukuona. Alright. Saka iwe wakapedza kudzoka rini muZimbabwe? Madays atanga lockdown. Muna February. Tova negore. Hairi bhosha. Shema kurumidza kubvisa comment. Aish, sitapedza kuverenga zve. Yanenge aiverenga kudhara. Iyo. Ndapedza manje. Alright. All finish. Right. Matete the floor. Next ndi uyu. Rose Sekai taura. Roro. Ndaida kuzoti namba ndadziona mucomment section. Amene zvamboita foni yangu pai. Saka bo. Otherwise wadya. Then I'll up you mangwana. Wangotorara. Ndadla. Wadya enough. Ndadla kudhara. Guys, wakambosanya kunzvimbo yekuti masangana nemunhu wacho munopererwa nenyaya mashanya maybe mafamba 3 hours but nyaya dzikuramba kutoclick. Ropa raramba kuclick. Saka kunyerera kuti zi mashanya ona manje unobvunza mastai mombe nembudzi zvese. Unobvunza kuti kumba kwenyu mune mombe akati obva wati dzine nyanga ingani, obva ati 6 dzine nyanga dzakatarisa mudenga ingani, obva ati 4 dzine nyanga dzakatarisa pasi. Saka nyaya hadziperi. Edeka like that manje maiyekera ekatise futi this one. Saka next ndi Mia wati. Ndeipi guys, maswera sei? Zviri sei? Taswera zvedu. Ko mutambo wangu watotanga kare. Isu vamwe tino suffer from FOMO. Chinonzi FOMO. Fear of missing out. Aisha. Handina kuziva kuti mutambo watanga kare. Manga muchitaura nezvei? Takatokumirira. Takatomirira iwewe. Kana pena manjenjenje the floor na links handikuzoti zvazvichitofaya. Maswera sei guys, vese Malvern Energy. Seke zviri sei? Yes. Komungagonyarara naye. Wista tisina kudeedzerwa edu zvemazita saka tatasira vana adeedzerwa kakuti vataure. Ndatotanga newe manjenjenje. Oh really? Sorry. Manjenjenje makuda kuacta sevanhu vekumusangano kana kuti vanhu vechiveiko gupe cheche kuti amhorosa mainhingina nakuti mhorosa saka nekuda kwezvizvo it means kuti atotidadomboikota apa mirai zvanga zvichiitika ndezvekuti maya wanga achitaura spokesman anga achitipindurira samaya spokesman amene wazodistractwa neiko anga ari kuku ndobva vaenda pamute. Spokesperson wedu anongodisappear asina kusiyira umwe munhu chinzvimbo.
Saka achiripo spokesperson the floor. Uyakada zvazvachitika tatine nyanga panapa yanga ichishopera saka yazogumbuka abva yaenda saka titakumbonzwa ngirikiri Rose kuti zvakamira sei zviri sei seRose Iwo udodzosawo zvapera. Musheseka kanjani? Tiri boze Makitten. Uyirosa na maketeni saka unosonditenda mina ndise futi namba yacho panapa kana usina kuiona na maketeni kubva kuna ndiko all right hapana problem Marvin zviri sei ndiribo zviri sei zvifambere ndichiri kumboda kupika kuti paritaura nezvechichita so ina akangotera asimbere nesi paritaura nezveyonke unoda kutsvaga zviri kuitika iwo nda nezvei aiwa handiti kana uchisvika padare iro unobva wotangaona kuti nyaya dziri kuenda kupi Wakadini hako Marvin? Tinoziba madiwo muri sei zvenyu mese Aiwa tinobwaira isu. Kuri sei kwamuri? Kuno kuri bocha izvo kuno kuri bocha chaizvo vasikora sei vana vana varibo wakuda kutanga yazura handiti aiwa minus one problem tatoziva kuti vakamira pabani aiwa vana varibo uri papi zvako inini ndiri kuJoburg South Johannesburg South yeah zvongotibvudza here the floors pane zvinhu zvavarikanyarara zvako zvindodenda ndogara unonzi kuSouthgate ndokwandiri paSouthgate apa ya ndopapi Southgate I'm back. Southgate iri Southgate kana padhuze nemonte casino Mondio ndandashamisika kuti ya ndogara unonzi kumede unonzi kumede Hello, Popo. Hello, how are you? Long time. I know. Panapa, it's my first time. Pardon? It's my first time. So rega ndikuti induction una mazino mangani zve ndinechi mazino mangani hazana mumaverenga mazino karara ukozora fusira chino opakatozvati the floor wanatire inhasi mati ndati the floor wanatira chiinhasi aiwa ndinatiri tisi mwechina tutsvaka bekumhara pane munhu anyora mumacomments kuti ane nzara time yasvika panapa akanyarara kuti zii ndakuza ndiri dizzi ndikaenda slowly iye zvinezvi ndiri kuinzwa yakupinda mumaiota iri kuita chimhanya nauraho anzi nzara shuwa nzara what happened Guys, good night. Bye. kuita vanhu vaendepi kochichaitika munhu zvaraita zvafamba sei amen uchiita sei ndibenseni muri kuonana tidzorere aiwa tiri kuona iwe uye victory kwaizvozvi zvazoita shero zvaita takuonana asongakutoita dhatenana tatoita ngati tiri muzinda zvinoida kuona kuti zvikupese uri kubaya papi iwe Shema onei muri uko
taurisei nhai kumuchochonyo chaiko kumbudzi yasunga dhuku Zefa yayenda. Zvazozikanwa mani. Mirai nditodzidzira tunyowani layout ndapabata. Right, katise ichi. Muri kunyanya padhuze iyi yakanaka iyi ko iyi iyi boy ko iyi Ai hatisapoti. iyi ko iyi imwe chete kai zvakafanana ko iyi iyo ndio kuita Iri right. Iri kubva yapa the floor screen hombe sei. Why? No. Ko iyi. Nothing has changed. So. Iwe link unonayo screen hombewo but yako iri dhaka ka but the floor yaka ane picture ihombe maybe that's why. See. Ndakusiya kadaini. Yai right le. Iri bo manje. Yeah. Mkoma Lawrence how are you? See the flow nekuti unotaurisa ndosaka yabuda uri mushe kanjani Malvin uyarapo okay kuri sei kwamuri Mkoma Lawrence kuri right ameno kuri sei kwamuri sister aiwa kutori bo zvako hati ndaputa muzamba ndimwe nditika Alright, I got it. Tokumbura ruregerero vamasawi musapedze masports. Ndidzosere ndandakaita imwe yacho. Ngandidzosere imwe yacho nendajaira setup vanhu vanobva nditatu diki kutonga vanhu vakaiswa mutukari naitoni. You want to start another one? Aiwa ndoda iyi yakanaka iyi. Yeah. Hey, at least zvafe because the flow unongotora space iwe. Jealous manje nje. Adambo kana group leader nchikura kumahumbwe nanzi detail. Iwe chaiwe waita kumahumbwe iwe. Nemachids. Nemachids. Anyway, kwakutimbwa time wakadzine mashiripiti saka yeah right. Iwe Shema. Yes, Lawrence. Anenge ataurisa ndombomute iko zvino. Uri sei Loro? Kono zongochinja nguva sei naisha aungoti kuma 12. Taungomuka takutongwana vanhu. Hanna staita show. Wandiona ndichimba. Ndaimba. Ungoripo. Aiwa ndaimba. Nditi number 1. Ndajamba ino. Ndaimba JP, ndikaimba Trevor Dongo, ndikaimba mwacho nonzani koyo. Nonzani mwacho ndaimba zviya ndichamuzivi sa ndaimba ndaita number 1. Usadaro zvopedzisira. Ndatowina $20. Kungoti medborn wanga wachimbaonawo madofawo saka muziva kana ucharowa dofu rikangoendawo panangu madofu rongowina. Alright, iri bo. Ndiana rukurara. Thank you. Sharon ndoda kubvunza Lawrence. But mubvunze zvakanaka shamari. Vandikubvunza zvakanaka. Atiko kwanzi ndichangomuka asi unoroya because South Africa is 12. You the flow akuita offside weiwe. Haya kuspice hapo kana hazvitore pesina. Aiwa kuspice kwacho kubvodiri richa. Angavhunduka havhunduke chini. Aiwa mabreak ngamborohwa mabreak. Anyway. Muda kupindura. Kupindura hapo. Angachioneka ndiani? Azuzondiro. Dongo yakunamata kai tikofokuloku kai. Apindura mubvunzo. Ndiwo mwatotyira munhu. Aiwa ndingachira munhu but ko vamwe vanhu vanenge vachizoona zonyatsoonakidza.
Vane vakangofunda zvavo. Well, anyway, guys, damboti mundiudze kudomboshava kunoyaziitwa zviri special, like chii chiri special about domboshava in general? Because pane munhu aindiudza kuti soon after Broadway kana mbochienda uchienda unokwanisa kuona domboshava. NdokwaGinimbi. Kune imba yaGinimbi. Saka zvingori special about domboshava chete. Ndozvakati famous. Ndozvakati Oh, I like hakuna zvimwe like ma-activities here tichibvisa izvo kwaGinimbi kuna mamwe activities. Kune makomo anonamatirwa. Vanhu vanoenda kumakomo kunonamata. Oh. Ko iya yamaindiudza place inonzi Parara kana kuti Panama. Kwembinga. Paraya iri kuside kupi location? Kwangoenda kumadhodho. I've never heard of that. Really? Anyone? Oh. Paraya. Right, Malvin. It's been there for about 2010. Mira yapedza kuvhunza mubvunzo so. Vunza. Yati ndogara Southgate. Ndokudhuze nekuWestgate. Aiwa kusiko. Zvakasiyana. South neWest zvinobatana here. Wakaita masaini. Kudhuze here like unoziva zvokungoti unonzi kwakati kudhuze kudhuze. Yeah, padhuze kure mbijana, maybe it's 15 km from here to Westgate. Because Westgate iri kuside kuna road porto. Zvekoko. Skemine muri kudivi ripi? This is a road porto. Murikuona Soweto maiziva? Are you talking about South Africa? Yes. Yeah, South Africa. Where's not Westgate Zimbabwe? Okay. I thought maybe you were talking about Rikaendikuexplainereka. Ariona paSoweto, iri padhuze nepaSoweto. Pane inonzi pamberi pacho apa, I think from here it's almost 5 kilometers kusvika kuSoweto, kunonzi kuBhara. Bharamo, inonzi Bhara Hospital. Paragwana. 5 kilometers from here. So it means iri kuside reSoweto. Southgate Moga, inoti vanhu vekuSoweto vanozotenga paSouthgate Mo, vakawanda vacho. Alright. Saka kutoni mazimba hobby. Aiwa mazimba akatozara, mazimba akazara kwese. Mazimba ari kwese. Ndatisingaizive Southgate Mo. Iri bho manje, kutori bho. Kuri bho singaiti kwakanyarara singaiti kuri bho. Ndanda kutorasika ndikamboenda ndikamboya kuWestgate ndichigadzira mapepa angu ekubasa pandaishanda kuThailand. Bva ndanogasa mapepa angu but kunonzi chiko Pretoria embassy kuThailand. Hauna kuenda kuChilisting kana kuti kuMidrand? Anoenda kuEastgate. Iri kuEastgate kaembassy. YeThailand. All right. Maybe. Ndakatokura kuThailand. Ndikaenda kuMT, inonzi MTM. Zivengiriya. MTM. Ari busy wakakonza kukwira taxi papa. Ndakaenda ndega 2 times. Vati kutye. Malvin, imi mataxi mokwirira kuCarlton Center. Inini ndakana kuti Malvin. Mataxi ndokwirira kuCarlton Center. Ndokwirira pa MTN pa bay number 10. MTN pa bay number 10. Even pa Carlton Center unogona kumawana but usually pa MTN ndo panaimbokwirira kudhara but now handichaiti zvokukwira mataxi. Ndakuguma kudhara. Mafamba makagara. Mwari angotikomborerawo saka zvangochinja. Akudla window. Ndakuguma kukwira taxi kudhara.
Kwa-Uber. Hey, inini chinzwa izvi. Inonzi Uber ndichemunoshandisa South Africa. Kune Uber kune neTaxify. Uber neTaxify. Yeah. Taxify inenge yakaita sei? Yembonzi Bolt. Yangofana neUber but it's cheaper. Pane yandakakwirayo tichibva kunonzi nepapark station yaunokwira pamusoro pepe. Hey, asi ndaihla ndikati nhasi ndinoendwa neni ndikanosiyiwa kumajokochoko vakasiya vandiurayira kokoko. Ndaivatya ini ndikati kungotorwa muno Anenge achifamba ari one. Asi ndaitya handinenge wakatarisa pafoni kuti ari kuenda upi. Ndasingatombozvizivi shamwana ndikura nhema ndanga ndaitirwa ndangonzi yekera yaitwa ndobva zvandichienda pane nhamba yakati nanotarisa nhamba plate. Ndikati are you sure? Zvikanzi yes todokwira yakatoningira ipapo. Ndikati ko vakanditora vakaenda neni kumuda muJoburg vakanondisiya uko. Rikatosvika aitova nice ndini uyo kuda kutanga kutaura nerondo tikatanga kuti mhoroi makadii zvenyu vatitaura nechirudzi chavo kaichocho chotaura kuti but havatauri nyaya yesitereki ndo zvandakanotisa ini ndaitoda kutotaura navo tati so my name is Ningi, by the way I don't stay in South Africa. Ndokutemba ipapo. Shema ndionoita kunge munhu toti wabirwa mari unenge wakaviga imwe mubhutsu vobva vakubira rimwe handbag vapedza wobva wavadzosa kuti uyai pane imwe yamasiya. Saka because ndida kuti pamwe ari kundisaiza asingadi kutaura neni bodeta indida kutaura navo nyaya saka tingasvika kwese ukoko ndakangogara ndakangoti zii. But no, I'm coming from Zim. I stay in Thailand, so I'm just here for like a week. But wow, that's nice. Anenge achifokasa neGPS plus kucalculate kuti jeni yandiri kuenda ndemari target yangu kwasara mari yakati. Asikana kare ndaimboperforma asikana kare ndaizama ndaimbomazama madrama. I had to make sure you have to know kuti aiwazve iwe uri kundiignore, iwe uri kundidriver, you are driving me, why are you ignoring me? I'm gonna fly tomorrow. Pandakazoziva kuti hazvinakadhiri zvinhu zviye ndopandakati handiti kuti but ndaimboonерerwa ndaimbomake sure kuti you have to feel it, feel me kuti I will fly tomorrow even ukandidadira mangwana ndikubhuruka ini jointa iwe unosara ku wakazorealize. Remember kuti taxi driver hapana nyaya dzasina kumbonzwa most of the time. Yes, nyaya taxi driver akazwa nyaya dzese. Guys, ndadero aiwa asati yapera kai kuda kuonekerwa ndiri mutaxi tasvika kuya mari yabhadhakwa mangwana choti futi taini because ndaikwidza nekudzika saka ndaifunga ndaibuda almost every day takufamba futi nemumwe tatanga futi kuda kutaura naye pane mwaita kunga kuda kutaura pandaizoti asadi kutaura neni kuti nanyatsa kutsvuka kunge vanhu munomhiri kana kuti kudii andeishema waitonyangadza kuzama kutaura nemi kuti how is your family, how ndini so how is stress toti havadi kutaura neni ndabva paipa but ndaimeka short kandakosure kuya kweiva vanhu vemateksi eve ndaigara nditase kunyatsa kugara sitireso mari yei iri kushandei ndiriyo oti my sister tasvika haya ndaimbomira kuperforma zvakazopera hazvo asi handakambozama madhirama zvakakona n'anga murapwa achida. Kana usati wambokwira front seat yetaxi paMTN hausati waita drama. Front seat especially usiri kuziva kuti zvinofamba sei. Wait a second, mirai 1 second.
Mina 1 second ndakukudza imwe yandakatiza pafront seat ndichitiza kucalculata change yema 29 rands iya ma 37 rands ndakatiza ndikati kobi ngainde yasarwa munhu 1 wekuti agara pafront ndikati maya andite ndakasekwa chikoro chese pamona shapu ndakarambe chikoti nditukwe nevanhu nditukwe ndiri pafront seat mina 1 second ndiri kuuya guys ndiri kuuya unongogara kumufront apa inenge ichinzi 13 rand 50 yes apa driver haana basa nekuti vanhu havana kubhadhara anoida kwauri mari neashoterwa nechange anoibvunza kwauri chinonakidza ndechekuti yadhiraivha ikashota muri muhighway anomisa kombi zvinonzi munhu nemunhu dzoserai mari yake mubhadhare seat by seat kana yake yashota but kana iri change yashota nezvingonzi tauriranai iwe wafambisa sei change wapa vanhu sei change wavapa yakawanda iweyo inenge yamhosva yako Marvin haana hope here aiwa ndakateerera zvangu ndakangoteerera but ndakubvunza imwe question wakavhara maziso kunge ameno ari kupozerera aiwa no ndadatobvunza hangu sister Shema kuti kuThailand uko ndoda rice kaiko zvinobatika here aenda akuzimba vakuzimu man vakuzime zvinezvi alright anogona kuorganizera semunhu akachangamuka uye raisi reku rinonaka shuwa Thai fragranced rice nditoda in bulk rekuThailand ndoda rice kuThailand kune inonzi sticky rice munoziva ya ndakambonzwa nezvaro but ndotoda in bulk like in bulk ndozori package waZimbabwe aishe business okay musazotenga Thai fragrance rice rinowanikwa kune mataipi nemataipi erice amkwazozongosenderawo here linki amkwazozongosenderawo kuti even website pazvinowanikwa then ndongocheka ndingada kureva nhema zvandoziva ndotaura zvandisingazivi handitotauri handitozivi kuti raisi otengwepi isusu taingotora isu tiri ikoko kwataiva taingopuhwa kana unotenga mushopu kana uchida but rekupiwa ndakaona rekumafarms because vanorima raisi ka rinobuda supu yekuti inoita white unoramba uchingogeza so maybe because vanenge sati ranyatsoenda unogadzirwa uko then remumashopu pane rimwe rataidawo but handizoti no iro type iyoyo inogadzirwa kupi handizivi ingangunyeperai I don't know ndambozama kugoogle but information yacho inenge isinatso kukwana okay but anyway ticharamba ndichiresearch it's fine mona mamuchaaanemaina handizivini meno tisei ndinambobvira ndazvitsvaga chandoziva chataitenga yaiva material amona pane rimwe dress rangu so rine rakaita kunge like handi kunoti maafrican attire ivo vane nigikini yavo yedze ikokoko saka kwandaitoziva kumarket kwacho ndikostaigara tichikuenda but wotata kutoziva kuti iyi yakachipa but haina kusimba iyi inodhura but yakasimba izvozvo ndo zvandoziva alright pakanaka ndicharamba chiresearcha ndoiwana information chete research ai munoiwana hamumboshayiwi mozotudzwa kana maresearch alright ndichakutaurirai Guys, good night. Alright. Good night, I sleep at 6. Alright, bye, Gogo. Bye, bye. What's up? Good night. What would I say? Ngandibvise nini? Alright, Gogo mambotaura wewe. Pinda ubude.
hamusi kumbondipaka mukana nditi muri kuti uyu akataura uyu akataura uyu akataura ndikati regedzai tingoteerera sezvo mazuva ano tanisapinde mubhokisi tikati pamwe ndiwo waamutemo wacho. Taurai. Nezuro hangu ndakangoona vanhu vachitaura taura apa ndanisingakwanise kupinda. Ndangoti ndanzwa nezvimunya saka nhasi ndangoti ndimbozororo ndichikuonai muchitaura. Alright. Otherwise muri right go. Ndiri nani zvangu. Kuri sekubasa. Kodi Flo nhasi ari kungotaura taura zviri off topic aitwa sei? Ndokuti vanhu vataura. Recharge. Handichika. Ndokuti vaiti vanhu vakire vapaite nyaya. Nhasi ane moto. Ndasingamboziva zvanitaurisa kudaro. Anotaura. No, ndine mazuva mwedzi mutete. Zveshuwa apo wanyatsotaura point. Ende mutete zvechokwadi. Speed panze. Ndosaka mapenzi ari kuwanda wanda achiita manhiriki. Alright. Ndada kutaurawo guys. Energy dot chi. Hapana. Hapana zvangu. Chopakwa goso. Yeah. Nhasi wadye energy. Iwe. Energy watunogara Kruger stop andi? Ndio kune Kruger National Park. Yo. Wakusi. Kune Lindela repatriation center. Ndo kune Lindela. Saka uri padhuze neLindela ere? Yeah, but saka munotomboona madrama anenge achiitika because hanzi kunoitika madrama chaiwo. Yeah, kunozouya. Saka une vanhu vaunoziva here paLindela? Ndiye munhu wandoda kuburitsisa. Kuita sei? Hapana munhu waunoziva here paLindela? Ndine munhu wandoda kuburitsisa ari kuLindela. Kulindela hakuna asi kupolisi ke. Ari kuLindela manje. Ndatofara zvoti uri padhuze neLindela. Mashamwari. Kulindela konetsa kwasi police station ndokusinganisi. Akasungwa kuti. Kunonetsa sei? Kunetsa mapindiro ko kune kwangodhila nehome affairs nesecurity yeko. Kani ndo zvandiri kuda kuti iwe hauna here waunozivawo kuLindela since uchigara kudhuze ikoko. Ndiburitsise hama yangu. Akapinda morini last month. Kulindela konetsa dekwa kuri police station. Kunotonetsa zvokudaro nai. Kulindela konetsa kana watopinda. Asi police station chero ukanzi nemwedzi uriko tokwanisa kubudisa. Zvine zvida mari. Mustafa. Makutotaura corruption. Mira. Ndinokuedza kuti energy ataure. Ndakumute mese muri 2. Dhiri renyu iri mozoitirana kusei. Handizodi kuzongenda kutongenda kwapinzwa pamadhiri evanhu. Saka munozotaurana kuseri pamadhiri enyu ekubudisana navanhu kuLindela. Ina handichoizivi Lindela. Handitozivi zveuyu. Saka munotaurana kuseri. Pananai mainbox. Mozotaurana kuseri. Mazviwa here? Endai kuinbox. Munoenda kunotaurana nyaya dzemari kumapurisa kuseri. Munozvoni chero nani basa rekuencourage vanhu panapa kuti ndai munobhadhara. Nyaya yacho haitani kupidiguka ka indine ropa rahuku sometimes. Yotonzi ndiwo waitoti pusha. Sikatauranai kuseri miya na energy matongo. Endai kuseri motaurirana. Handiti zviri pfeka. Yes. Handei kune dzimwe nyaya. Ura inacho nyaya uyu yemataxi yekuti
unoenda pamberi handiti vanokuti uri pataxi rank iyaiya kuna briside ndokwataikwirira ndichidzokera kuchikoro zvakaitika ndezvokuti indayanausvinobva kare ndofunga nameno taifanira kuenda kumalaysia kuexchange program but program yangu inini yanga ndine scholarship nayo yaisanditendera kuti ndite izvozvo ini ndaida kuenda asi kumalaysia ndokutanga kuita mapepa ndatikatowanda ndokutanga kuita mapepa ekuti tiende kuexchange program asi zvingatendegwi taenda kuya taprocessa tapedza mastage ekutanga ese kusvika up tunasana nyeso zangu kuti ngirikini inonzi what do you call it embassy yemalaysia iripi ndaingoteverana neshamwa dzangu ndo dzandaiteverana nadzo tasvika kuya vanhu vaenda mumwe mukombi dzaizara because vanhu vanga vakawanda nevamwe vanga vasiri paprogramu yangu vaida sei vaida kunoitawo mavhisi taenda kuya tapiwa mapepa taifanira kusaina tadzoka saka kufanira unoiswa unofunga mastamps ekupi ekuchikoro nezvimwe zvaidiwa kupi kuchikoro shamwa dzangu dzapinda dzose dzapinda taita magroup ndamuthird group rekuti ndichipindawo mukombi mamwe mwana takamira pamuline vakomana vandanavo ndatasara navo vamwe vese vangu vaindaka vakomana veka vamhanya kunopinda kumasiro kwaunditi chironopinda kufrandi ndikati ndopinda kufrandi kuti ndinopengere imi ndimunoita accounts vanhu veaccounts mofanira kugara kufrandi ndimunogona maths modi mocalculata pane kuti ndicalculate ini ndinoita maartikaini mazuva iwo ndeti guys apa change yainetsa yekunzi i13 rands kombi but munhu wese anongokupa yese uyu driver nda mari yake akakwana munhu wese angada change yake sike ndozviita sei ndakamboshaudhwa ndafoniwa change ndibva ndati handidi kanzi nei ndikati because ndichapuwa mari ndonzi calculate change handidi kucalculate change vagondiseka vakomana vakaenda yakatozara kumarezi chirono wako waramba kugara kufrandisiti atanza ndikoni maths tekucalculata mukombi plus driver akaona kuti unenge uri kuvhiringika nechange ka anongoti ndipo 150 anotaura yake iye ova ndipo yakati kuti uchisort out iwewe change kashota amene ako nepamwe pachoni ipapo painge sinyaya change but zvakaitika zvokuti ndanonoka kudzokera kuchikoro takamirirawo mavhisa aingononoka kubudai ndanonoka kudzokera kuchikoro guys papapoka I felt kuti hamene kuti why zvake munhu yakangota rafu ndakabva nditi kwarafu naiye ndikati rafu nalecturer wangu same lecturer akandita rafu ka ndobva ndafoira unit yake ndobva ndapasa yenda assignment yandaitira vanhu vachindibhadhara uyu tasvika kuchikoro kuya because vaiti 2 weeks udzikadarika unongosvika chakwanisi kutanga semester wakutomirira following semester yachoni kuti ukwanise kuendera mberi nechikoro ini ndanonoka paya tamirira uyu ndobva ndazongoenda but takazononoka kuti asei kuenda ndobva ndasvika ndine zimonaki ziguru nekabhegi kadiki saka ndasvika kuna break yakose ndakasvika mujobheki I think ndakasvika ma5 am ndikatoperekedzwa nevamwe vanhu vaifanira kuzopfuurira kutora mabhazi ekuenda kueast london ndo ndatovakumbira ndikati ndokumbira kuperekedzwa bhegi rangu rikurema saka ndiri kutya kupinda kuna break saka ini ndikufanira kunopinda mulecture yangu yekutanga ya7 am ndozvakavaita ndobva wandiperekedza kuna break ndo ndakwira mafirst kombi but pakupinda pepa ndidhirabha anongozouya ndo ndapinda nebhegi rangu ndobva wati bhegi rako isapa ndati ndoritakura guys driver ye akandituka ndakatukirwa monakiroro akapedza ndikati ndokumbira apa ndakuda kuchema ndobvisa hangu mari yacho yevanhu 2 ndoti 1 rangu pamonaki then nini ndobhadhara 2 vanhu akati usariisa pasiti pangu rotokangasa siti rangu chigisa monaki rako pamakumbo apa rairema ndobva ndarisa pamakumbo vanhu vagotanga kundiseka mukombi muya veduwe apa ini musodzi ndofunga inga kutoda kutochururuka memwana ndakushawa ndoita sei ndikane zvandikutwapa ndikafutousukuta sei kudzikisirwa kusiriko ndazodzikiswa paya memwana tabva kuzandisipurutu kuya saka handiti opposite kune uyu tunonzi machituya twanenge twemarata tuya munototi chimuchiko tumani tudiki utu kuSouth Africa tunoti mashanga handiti mukuku yes mukuku unenge ari kuzanskrit handiti zanskrit iyoyo isusu taizongoti haniju ndo yataipira but taizogara kupi kuzasi kumaflats uku
panga pari kuni ndakapatimbinura netsoka mai mwana kusvika ndasvika first bus randaifanira kutora kuti ndiende naro kuchikoro from kuapartment uku kwandanda kugara pandasvika ratoenda zvino ndikandoita sei ndokutanga kutsvaga zvimateksi zvaimboya kuwekera ndokurashia ndokuinda ndokunonoka ndikanonoka ne15 minutes nalectura vaivai apa idhirama rese rabvira kujobhekeri vanonoka ne15 minutes saka ndakutokumaka absent ndikabva ndakumaka absent it means ndatofoira kudhara ndibva tanonzi mangwana kudiwa kusubmit assignment ndo ndaifoira ndakaiwana 45% handimbofunira zvikangamwa zvegore iroro ndaiwana 45 ndaiwana 45% ndobva ndaenda ndikanochema muofisi make apa paakazodzingwa zvake basa aipita mbanje iye ndiye lecturer aipita mbanje ari mukadzi wekukinya achidzisvuta kuti muona manje ndadero paipa ndaita vhiki rese ndichichema ndobva azondisira 49 from 49 ndobva azondisira 50 ndagwadama pasi kuchema kuti ndomurongwesa pa50 chete apa because ndasubmita rough draft handina kusubmita the actual tabva paya ndopa ndakazoti ndichiti yangu ini ndinofoira semwe munhu ndinopasa madhirama angu angu andaita asi but South Africa ndakamboida but ndakazoguma ndakumboimaka uchimakirei naye guys, good night. Iribo, good night, Malvu. Good night, Iribo, Malvin. Dodumana mangwana. Iwe chero ngatofoira ku assignment yako uchiitira mumwe munhu anoita journalism. Uyu ndasina wani. Ndane hope. Wanga uri pakutsvaga bhegi. Pamba kaipa. Pamba sikutomboita mudhara wangu anga sitomborino kana stand mazuva iwayo zvanga zvakatoshatisisa kusvika pekupedzisira uchiti ukatoikumbira kudaika unogona kuzwa 7 hours of being lectured saka ndakaona kuti panapa ndikasatongwara inofa kwangu yakalodha saka ndaiva nevanhu hobha ndaiitira muchikanganwa wako yangu ndakaiteka ndakangoiti hameno but ndakatanga kuita fiye even the other subjects atona ndakungowana mamarks akadero but imwe masubjects angu wanhu ndaipasa handina kudziwa sei but I think ndasikachaisa effort kune work yangu ndichisa effort kune vamwe vanhu waizviudza kuti zviri zvakachipa izvi zvakachipa ndepsauro yes Sauro yes uri sei tipo kuzoisibwa 49 unewa kurwadziswa kubva from 35 to 49 munhu ane utsinye iye Sauro yesi Sauro ini ndakamboisirwa 32 ko vanhu vaendepi yesi Sauro yevo kuri sei Shema afriza apa afriza akapoza the floor akamuka anenge kundiona zveni ndiripo ndakateerera alright chandada kukupa mukana wekuti uchitaura chitaura ndikatidzwe Sauro apinda Sauro kuri sei kwauri kubva kuri bvo nasi apinda nerimwe zita ndoatikadi vanochinja zvitupa asi watamba bhora handiti hane zvinona ndakaisa SG here S yacho ndo zita rangu kando Sauro ndo Sauro ndi FG kwamunonzwa voice akana kutorasika indanzwa voice nekapicture kandaziya kozi nezuro akambozodzimawo kamera asi the floor nasi ndauyawo nepicture yangu kana kumbota asi ndikasauya nayo ndopaunenge uri kuchema iweka picture yako ipi face yako face nezuro nandisina face unonditeedzera ko nhasi kungotiona nhasi waitawo munhu kwaya una ukukopa sorry mukana nasi matedzera inini hazvina kubuda
Mukanwa mako maita sei? Mateya zvaramba kubuda. Wageorge here. Nhasi ndatedzera Lincoln ndikati waane mateya mukanwa sai waane mateya waGeorge here. Ndakabviswa mazino. Wakabviswa mazino? Shame. Ndosaka wanga uri kubvunza vamwe kuti vane mangani? Because hangu anga akawandisa. Saka wasara nemangani? Akabviswa zvekwadokta kana kuti zvefight. Hai zvefight sitotodhonza zvekwadokta. Anga akawandisa nemangani? Ne4. Enda unodzoserwa. Kwasara mangani? Unodzoserwa. Kwasara 32. Aiwa enda unodzoserwa mazino ako. Kuti zvaita sei? Kuti usaita mateyazve. Atowewo kudhara ndikaite sei? Atenga madentures. Ari kuend aonekera. Alright. Utatoti uchatanga kuti tadha sadha. Aiwa takuti chidaro shumba iti tadha hakuna izvozvo. Inoti nyama. Yeah. Wambona shumba chero yachembera ichikwanisa kudya uswa hazviite. Inongodya nyama. Zvakaoma. Patinenge yakutsvaga dzapera basi. No problem. Haitangi yatsengerwa here? Aushokwanhuwe. Inotanga yatsengerwa. Pamwe ndo painenge yakutsvaga tunhu tudiki semakonzo, tunhu tudiki. Tuma small animals. Kweza ingazombodzingiriri futi kudzingirira kanonzi chimembwe. Heavyweights. Shumba, the male shumba, I saw them like hunting too much. It's the females. But bakudya ndiro to a priority first. Those are isina kushanda. Isitajira dzekusafari dzinokandirwa nyama. Dzekusafari. Inopinda mukatoro dzichakuregedza here chikwadza yajara nyama inokandiwa. Pane electric fence saka hatikwanisi. Enda padinonzi chipaningirikira apa panonzi apa pedapo. PaBlade Ramond. Hapasvikiki zvokudaro. Indosvisvika. Aiwa mukati padhuze nemushumba macho. Tinosvika sei? Handinofamba nemota rimwe. Unongobuda utanga kuti dziuye. Hanzi vharai mawindo saka madhoo anotonzi vharaiwo. Ndakatombobuda mota ndakakama ngirita kakama nzou. Daunyari. Iwe. Dai wabonyazobudikira taura kuti iweka waipabuda sei? Wakuita semurume uya munomuziva here mumwe mufesi akambotenderera pasocial media achitaura kuti ndakagadha shumba ndichimhanya nepamba pasapuku ndikazoibaya shumba iyoyo ndo zvakifanadze murume ainyemba iyeye. Wakakama as in combing kana kuti as in milking? Milking chaiko. Nzou chaiyo yese nzou. Kwedu kujoko, kwedu kugoko kwetinoza kukama nzou, tinoza zvokutaura inomira. Samanyanga chaiyo. Kugokwe kupi kwacho? Kugokwe kupi kwacho? PaEmbrace apa, soon after Embrace. Really? Embrace is under Midlands, but soon after cross unozati wapinda mugokwe. Okay. Empress mine. Anotangira plateau pamapfungaudza. Zvauri mwana wokumusha? Handiti kuti ndakaudza ndobva kuti taane ukama. Aiwa. Kwewe ndawabva wakurumidza kuramba ukama. Handiti zvakangowakira paukama, handitambi ndichidaro. Kana usingadaro hotspot. Usingadaro hotspot. Ndaramba vadzichiye kuna jimba hanzi airibu. Hanzi naShema magetsi aenda.
Ngalaiterana. I think Wi-Fi haizoshande mauya acho pamwe inenge yane green. South Africa exporta markets. Maya ari kutaura akawanda inda. Ndakaisa mask hamungavhunduki. Tore mask idzichashamise here tandi tese tirungopfeka. Aiwa face mask. Ka face mask handiti asi wakaisa yemucheno. Ari kureva tazvijaira. Uri kugadzira kumeso. Facial ye overnight manje overnight unorara nayo ka azvibude. Nodira perfume unotora mapicture. The floor. Urumboita face it exfoliate. Ndichazoexfoliate mangwana makuseni. Oh. As long as anorara padhuze nevasingavhunduki. Anenge amuimbira don't get vhundu. Ndosaka ndichiisa manheru. But hauna akomira padhuze newanzi. No. Uzinovhumuka wotarisa pamira ojamba. Kutopwanya mira racho uchitiza uchijamba rikatokukuvadza. Vanotodeclare Jesus. Usikazvodidziwe. Anopwanya. Calling Sunday. Hamene zvaari kuita. Saka ndini ndega ndangosara nekamera yowe zvangu sari mashura chaiwo. Komucha semuri kuweka maths one munyora manotsi here tii. Nditori kutoshanda izvozvi zvandiri kutoshanda. Mabasa chaipo. The floor una chikwereti changu here nditokuedherawo ipapo. What? Mwedzi wapera mukuodhita vanhu vezviko iyoyo. No, handihasi zvikwereti ndikutoita assignment yangu zvangu ndiri kuchita project. Project yei? Yes. Ndiri kuita project. Tauda kuziva subject yacho kuti ndeipiwo. Muzovhunza kuinbox. Togona kutokupai mamwe mabhuku epicha review. What? Unonyora panapa. Handi unonyora kuside kuprivate chat inoonekwa nesu. Ari kustata coronavirus. Hai baba. Asi china. Unenge uri doctor ikoko. Nonopinda nekuwana basa ukauya nesolution. Ndanyora moyo mbu. Tuone. Anyora pa. Hanzi tuone. Ndokuonesa sei manje. Isapa kamera. Anyora pa chasa chat. Oh, okay. Oh, so are you right next month? Oh, sure. Nice. Nice. This time it's okay. Yeah, when kids were not in school. Yeah, the younger one akatanga Monday. Mwacho ngomfosera futhi anongwenda anonobhebhisa mwacho. Shamwari anogonodzidza seiko kusina vezera rake? Achikobatsira mwakezvo. Aiwa rega agare pamba. Yeah, I know. School netwana tushimanya is hard. Saka at least zvabo manje at least one up.
Anti maitiseka arafidza taivana taiziva kuti time yacho ichasvika time yeizvi zvekuti zvauri kuti isuti hatipo chemu toziva kuti hakuna kava kuti nge taitobhebhistira imimi muchitotibhadhara sure yautopota uchivatora unogona kubhadhara ndopane nyaya yes no problem you come get them oenda navo kupaki vanosora vanoita nanda vanosvika vachingorara nene navo kupaki yeah but vanofanira kutobva vadya topedza madhadha akwini mopedza chii kuti magood man ngemadhadha akwini toita matsvaira ese nekurowa nerekere musungosha arega techirwa from afaka manje vekuti ukauraya svosve inoita mhosva kuita mhosva saka dhadha iwe svosve chairo unotonzi wari urayirei why didn't you help it kuti riende panze guys bye ndakuenda magetsi aenda shame foni yangu yapa 4%. Hadzokere. Foni iri pa 4%. Ndinochaja mota shero unostarta mota wachaja mota Ndinaiso hatina kachaja. Shero ufanira kachaja nawo man. Ndinaini. Chete nguva dzaendawo zvacho. Hakusati kwava kuma1 here ikoko. Nguvai? Mozondiudza kuti maitaura dzei. Okay. Tinomubatisa. Hanzi namorisika dezera. Shero napererwa nedhara, let me ask for contributions to help. Magetsi aenda. Foni iri pa 4% ndavarayirwa kapepe ndachifunga kuti ndine power bank rakazara. Harina moto power bank. Harina futi sha. Hachiri kunyanya kuindainda sezvaiita kare zviya here kana kuti zvakungoti pano nepapo zvakamira sei? Kana kusekopa painda kama izvozvi na 1 am ndopainda. Alright. But nawo vari data. Ikadona futi uyu network yacho ingatoita 24 hours iri live kabhosi isina kukwanisa kuienda. Handite ndichingotaura tichivaudza kuti hakuri kufaya. Bye chindai guys, bye. Tobatana mangwana. Kana chiti bye unoda kuenda live here. Kutoenda because phone yangu ine 4% magetsi ainda. Aiwa iwe ngoenda sezvawakamboita ipapa isitozocontinue. Ndakukata guys, bye bye tonana mangwana.